course. Ndine zvinondinetsa, ndine zvinondinetsa, ndine zvinondinetsa, ndine zvinondinetsa. Zvikunditsoma, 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 zvikunditsoma. Yeah. Hanzi sei uchidhakwa, sei wakabatwa, vari kundibvunza ndosaka ndavaudza kuti pane zvikundinetsa, pane zvikunditsvaga, pane zvikunditsoma. Asi pamwe pacho kungosipakwanana boys, munongoziya peer pressure zvainoita so. Hanzi rova 1 usangokwata man, shaya 1 gwai wangu usi why. Usandibvunze kuti chii chingorova kati zi. 1 sip munhu pasidi tomuona after 3 days aseterwa spike. Adona padhaza ndobva astika kunge chituna chakafa kudhara. Akafira mahara, Hanzi akafira mubhara, akafira mahara. Hanzi rasta vakafira mubhawa. Ndine zvinondinetsa, ndine zvinondinetsa, ndine zvinondinetsa, ndine zvinondinetsa. Zvikunditsoma, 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 zvikunditsoma. Yeah. Addiction yakachipa kunge Bero Plus, cause anyone at any age can afford to be drunk. Mari yacho inotenga anything, inotenga something, saka siya something. Pa 50 chibond, chisvikiro chibodzi. Vadzimu vadzika marasta agarwa netate guru ravo fara. Apa chese chinodhaka hanzi winza timbochinzwa. Chikuru kubatu, chikuru kudhakwa. Vapfana vepapazhi vakurovawo madrugs. Ndizvo here blaz, ndizvo here blaz. Zviri kundirwadza, zviri kundirwadza, zviri kundibaya. Man, stop selling drugs to these kids, dog. To these kids, dog.